mhuri yeZimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeEpworth uko tashanyira mabhishu kana masex workers tinzwe kuti mararamiro avo ari kuita zviri kufamba sei. Hanzvadzi wakadii? Chiva makadiwo. Aiwa tinofara. Hameno sei basa? Basa rungodaro. Handitika chando kai chinofunga munoona makastoma akawanda kakutonhora. Kuri kutonhora makastoma ari kuma apa mari yakadhakwa. Mari yakadhakwa? Mari yakatiza. Okay. Mungatange here nekutipa zita renyu tisati taenda mukati yemuchaimo. Saka munonzi Maxwell. Okay. Toda kuziva kuti maane nguva yakareba sei muchiita basa iri? Ndane 6 years. 6. Kuti 1 2 3 4 5 6 kudai so? 6. All right. Chii chakapa kuti imimi mutange kuita basa iri? Chakapa kuti nitange kuita basa iri ndikangonetsana nemurume. Pandazotadza kuenda kumba, pandasangana neshamwari. Pazantura vandaenda nadzomba kwavo zvikanzi chimbogara. Ndagara vazonditi handei. Vandatopfekawo kashoti. Dhere kutanga ndakanoita 50. Ndikati apa pane mari apa. Rechi 2. Aiwa kuzosvika ezvinezvi zvangu aiwa zviri kungoendawo pamwe pacho unoshaya, pamwe unowana, pamwe unongotonhorwa nechando mahara, pamwe uchingodaro hazvo. Unongoziva zviri mumasango kuti afamba aita sei? Afamba apota. Pamwe unomborwa mahara, onyimiwa mari yacho. Pamwe unonzi ndidzosere, odzosera munhu mari yake. Saka kunzi unzi ndidzosere zvinhu zvaita sei? Munozoperforma chinhu chaitika? Nazotsanangura ipapa. Panyaya dzekuperforma manje dzinonetsa. Because inini ndiri mashure kwenguva. Time. Ukandipa 5, toita zve5. Unotogara wakatoimisa ichitobva uko, unotoya nayo yakatomira iri straight. Because handidi zvekuromensewa. Noti time ika ndakatomirirwa nevamwe kupi? 5 ndiye minutes mangani? 15 minutes. Bo. Dzakadarikidza 15 minutes wakutowedzera. Unotowedzera. All right. Wakaramba kuwedzera. Buruka. Utoburuka. Ndakutoenda. Tototi kapu. Ndakutomhanya notora mumwe kuti time. Nechimhaidzana nenguva. Okay. Kune vamwe vanhu vechirume vanokasika vai kana kuti vanenge vane zemo. Ngatiti wabva nayo uko uri kuda kumupfekedza kumupfekedza mazuva condom anditika. Obva atongo release ipapo. Zvinhu zvinofamba sei ipapo asati aisa but aita sei ato release. Atoita. Mari yakutenda. Takutodzokera because kana watonoti aiwa uda kuita futi wotobhadhara. Okay, then that will get round number 2. Round number 2 because ndenda famba kaini kubva kwesoko newe kusvika newe mumba. Aiwa unotobhadhara imwe. Ko kana munhu achida zvekuti aite hameno wanoti ma sleep over inenge iri mari 20 15. Okay. Ndiye ma rounds mangani? Pa 15 norowo 2 rounds. Pa 20 norowo 3. Okay. Echi 3 yacho ndiye kuseni wakuita se? Wakubuda. Ngatiti maybe handimati 3 4 handitika. Right. Pamwe munhu uyu anorowa madamba refu akarowa Congo dust pamwe arowa kana 1 hour. Zvinozofamba sei manje? Ndokuburutsa. Muburutsa. Zvinhu zvatodhakwa. Zvinhu zvatodhakwa ndotokuburutsa kana skin tight ndotomuka ndakapfeka. Okay. Right. Tiri ipapo zvakare. Pane nhau yandoda kuti ndinatsonzwisisa. Ma challenges amuri kusangana nawo imimi and api? Ma challenges akusangana nawo vamwe varume vanouya vato kuti mari ndinacho yakabatana tonochinja. Tobva taita bonde, tapedza ta bonde, pakunochinja iye ndiye atanga kuvhura door toti speed tobuda kuita se oenda. Vamwe vacho vanouya opfekedza condom zvakanaka vati ndikugadzirisa iye ari kutobora condom. Mumwe wacho anoona ngosvika muri kuita bonde obvisa condom. Zvinhu kana achinge abora condom imi munozotora matanho api? Munoramba muchienderera mberi here kana munoita sei? Kana achinge abora condom pamwe unongosina kuzviona pamwe wazviona nobva watomuchiburuka tichinje condom pamwe pacho anobva atoramwa kana kutosiya kurova kutorera mari obva abuda obva aenda. Zvirwere zvepabonde aya tingati pachirungu ma STDs makambonzwa nezvawo here? Hamuatye.
tinotomatya but chokuita ndopane pasina. Chokuita ndopane pasina. All right. Ngatiti anzodzi mune makore mangana? 29. 29. Pawanika munhu akawimbika muzuva ranhasi atoti aiwa ndada kuti ndikutore ndigare nemi kana kuti akurore, munobvumirana nazvo? Ipapo kana because ndingochiremember kuti pandakamboroorwa pai ko ndakazoenda ndakushukirudza vana vangu because nini mari ndiri kuchengeta vana vangu, iri kuchengeta ini wacho. Saka ndakazotorwa ndakaenda kuvana vangu vasi vachishupika. Aiwa, pamwe unogona murume anenge achiprovida zvese, anogona kuti aiwa ini ndoda chisanzu nemazhara anongokutora imi nevana venyu. Inini hangu ndakazvimirira handikwanise. Muchine mafeelings here sezvo mimi mururadza kuti munogona kurara nevanhu vanogona kudarika na 5 or 6 per day. Mafeelings achirimo here kana kuti maangoitawo zvekutiwo sezvo riri business? Mafeelings no arimo but kwanowanikira kwacho kwakatosiyana nekupi nekukambani kwedu kubusiness kwedu. Ndine munhu wandinonatsoziva kuti uyu ko uyu kana chero akandibata apa chero akandibata apa zvinhu zvisechi bo tinotoita mafeelings bo but ukaita pamwe palipo kunotsonza kuti izvi ndezvemari ita uende itabuda. Saka hazvizorwadzi here kana maakupinda pabonde mimi musina feeling, nekuti vanotaura vakuru vanotiwo zvinhu zvezvi zvinogona kuita kunhu kwakanyorova kuti kana yangopinda ite sei ingotseje ichienda, imi mune muchiita zvinhu zvisina kunazomira zvakanaka, hamuzosangana nemapeni akaita sei ayo? Mapeni ayo anenge asipo because ini ndoshandisa Vaseline. Tora Vaseline ndozora. Saka inobva yangoti auto. Okay. Aiwa, tiri kupanzwa. All right. Towe ipapo kune vanhu vane dzakati kurei, vamwe vane pfupi, vamwe vane chii. Imi munowanzofarira vanhu vane dzakaita sei? Ndinofanzofarira vane dzitete dzirefu nevamwe vane tupfupi vamwe vai. Kwete dzakati korei dzikaidzi unozongosangana naye but chokuzvita hapana. Unongoshingirirawo semunhu unongochida mari. Okay. Sei muchifarira dzamunofarira idzodzo munonazonzwa chii? Munhu ane tete yakapinda vanongo hauna zvaunonzwa kuti chichichi. Munhu ane chipfupi haende kumberi, anongoguma 2 minutes utoita se apedza. Ko chidhafu manje? Chidhafu paachambokikitsana nayo kuti dai long process. Aiwa, tatenda muri Zimbabwe. The voice is now yours in the comment section.